Toda kuchingamidzai pachirongwa chino chepadare. Tinoimba makomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Mwari ari kukuropafadzai tinozviziva. Satapinda munyaya yemuzora nhasi, regai timbokumbira museyamwe mutivhurire nemunamata. Ngatinamatei. Ishe wedu namuponesi wedu muri kumusoro kudenga nepane rino pasi. Tinomutenda nenguva yenu yamatipa. Kune nyaya dzakawanda dzakaremera vanhu venyu mukati medzimba. Vana mai, vana baba pamwe chete nevana. Asi imi muri Mwari ane mhinduro kune zvese zvakaremera zvaparadza misha. Tinodavira kuti pakutaura kwatichaita hatitaure tiri toga. Mwoyo wenyu mutsvene, mudzidzisi mukuru ngave pakati pedu, atitungamire kuti kuburitsa chiro chinopa mhinduro kumibvunzo yakawanda. Nezera chesinonamata. Amen. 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 Tinotenda. Ngatimbokwasisa umba. Kamaisa. Nyamziwa. Nyamziwa. Ndo zvazvinoita izvozvo. Ngatitangire pana umba. Chimbokwasisai. Ndira kukwasisai wateereri wedu. Indonzi Charles N. Makombe. Ndiri one of the elders at the Grand Church. Ndiri umba 1 mubarwe Nyanguru tendera wano. Chirima nemuromo, I've always said it. Wari pano ndobva panyika nyoro panonzi parusape. Wow. Tokwasisa vateereri. Sanganai naEvans Muvuti. Ndiri mhofu yomukono chibwe chitedza ziwewera. Makadini vateereri, ndini wenyu Nyati nyika nyoro. Uyai tikupei minda uko mwera Nyati pa 42. Mwari achikukomborerai. Tinoda kutenda nekuramba muchitinyorera dzitsamba. Vamwe vanotaura kuti madiscussions amuri kuita ari kutiropafadza. Nemiwo kana muchiona munotiropafadza muchinyora macomments. Mwari amukomborerei patechiteerera. Ndotenda vateereri. Ndisati ndakumhoresa ndaida kumbobvunza kuti unyoro huri kwarusape uyi, but anyway, muchazotaura henyu. Makadi uko wateereri newatariri. Ndini wenyu Pastor Michael Rugube Ngwaru. Ndinofara chaizvo kuva panapa. Ndini weNyamuziwa. Isu tinobva kuTokyo pamutoko apa. Ndo kwatinobva ikoko. Mwari akukomborere. Tinotenda. Ndinoitwa gospel mudoni ndobva zvakare kwarusape. Sabhuku wangu ndimadembo. Ndanditoriko last week apa tichiratidzana nzvimbo. Saka kwamudoni kunenge kurecovered for now. Nhasi musoro wenyaya uri kuti iwo dzokera kumukadzi wako. Dzokera kumukadzi wako. Ndo kana yatodaro so ikutoradza kuti pane zvisina kutomira mushe. Abnormal load. Abnormal load chaiyo. Regai tiende pana Nyati. Motiverengera nyaya yedu iripo nhasi muzvara nhasi. Nyaya yedu iri kupisa. Samaita. Again, ana mai ndo ari kuramba achingonyora dzedu mazano dziri kubva kuna ana mai. Ana baba ari kupara zviombe. Zvipande. Ichi chinopisa ichi. Hanzi na mai ava. Ndakatizwa nemurume makore mazhinji aya apfuura. Akandisiya ndine vana vairi vari vadiki. Mukuru anga ine makore 3 chete. Mudiki ari pazamu. Ndakarwadziwa. Ndikaedza zvose kuti murume wangu adzoke. Asi haana kudzoka. I've since moved on. My career is moving ahead. Ndagona kutsvaga kanzvimbo kekugara. Vana vamuzvikoro vatiwa kumasecondary school izvozvi. Nezuro chaiye ndakaita dambudziko. Ndanzwa huta. Handina kupindura. Asi ndakazonzwa Enoch. Pandakabuda munhu andakaona handakumuziva. Asi andakagona kucherechedza chiso chemurume wangu. Paine mabhegi.
but ari kurwara achiti mudzimai wangu ndigamuchire ndadzoka kumba ndibatsirewo. Yeah. ndigamuchire haazi mahwani here kumbai mahwanika kana makambonzwa anzi mahwani macho ndo mahwani aiwa zvinhu zvinowanikwa mukurarama zvodi zvipande zvinowanikwa. Rega tiende pana mufundisi tiverengereiwo vhesi. Vhesi redu ndanapiwa vhesi namufundisi rekuti tishandise. Hanzi ndishandise Maraki chapter 2 pavhesi ya14 inonzi kunyange zvakadaro munoti nemhaka yeiko, nokuti Jehovha wakanga ari chapupu pakati pako nomukadzi weujaya bwako wawakanyengera, kunyange ari shamwari yako, nomukadzi wako wawakaita sungano yako naye. Mfundisi, you can give us the discourse. Yes, totenda samaita. No, nyaya iri panapa yakakora muto iyi. It's not a simple issue, and hatingokuti iri kungomirira chete mai ava. I think kune madzimai akawanda nana baba wakawanda vari mukati mechimiro. Ndodera kuti tichabetsera wakawanda, tichabetsereka tose. But Malakai ari kunyora apa mukaenda pavhesi 13 inoti munoti Mwari haachanzwe chinyi minyengetero yedu, then Mwari akupa chikonzero ngenyi asingapindure minamato yevarume apa. Nemhaka yekuti zvaiitika nguva iyo ndezvekuti kana mati kurei mati chembedzanei mumuchato, murume aizoona kuti mai wanenge wati kwegurei osiya mai like kuwadhamba ondotsvaga masweet 16 zvichangokura izvi, wochiona kuti tina baba wane 60 years wane mukadzi wawane 20 years wauya ne50 years aiwa abvaiswa paside. Saka Mwari ari kuti ndekenge ndiri witness pamuchato wenyu nemudzimai wako wawakanyengera. Saka nokudaro kana tiri kuona nyaya ndeyekuti babawa wasati warwara wari kuzvinzwa chichekwa dzinobva ropa, wakaona kuti regai ndimbobva pana mai ndimbondotsvaga mafaro somewhere. Unfortunately for him mafaro haana kuzongoguma mafaro, ndosaka muri kuona warodzoka kumba. Saka regai tione kuti mudare munomu tichaivhiya sei. But basically God is not happy kana tichidhamba a partner in favor of someone else, especially kana paine muchato wakati aisha it's not nice before God. He does not take, not disturb even the blessings that should come your way. Hey, Sam. Maybe just your opening remarks. Kungorapa ndichingowedzerawo pazvataurwa naNyamziwa kuti Mwari afadzwe naizvozvo. In fact kuna Mateo anotoendera pamberi achiti icho chitema chinotenderwa divorce ndicho chichi, zvokuti kuti murume uyu auye achibva yanga achigara kunemwe mudzimai achiita chitema cheupombo, murume anga aritorarama mukati meupombo. Saka mudzimai uyu wacho kwakuti ndakudzokera kumba ndigamuchire, zvatova kwaari kuti andairi kumugamuchira kana kuti haadi, because nenzira yekuti anga achirarama mukati mechi meupombo. Saka inyaya yakaoma iyi. Bva zvisinei iye Mateo wacho Jesu anobva atizvo hakuna chitema chisingaregererwi. Zvokuti hazvo kana mufundisi mimi ndimi mweya waMwari chaiwo. Hakuna tichakubata ikoko. Rambai makabata pana Mateo, because ndo ukaona rume wawaseka ndo waziva hawasi kugamuchira zvamuri kutaura. Regai timboenda pana Humba. Your opening remarks. Daizwa kuti kune chitima chinoregerwa akada akatouya kudhara asati arwara. Anyway, ndine urombo nenyaya yandiri kunzwa, inyaya inosuwisa kuti baba unabuda mumba wosiya mudzimai nevana, wagoriritirwa namai baba wasipo, wari mumafaro.
pasi retiri kurarama rineri maakuzadzisa chirevo cheSodom neGomora, ndekuti ndo maitwa zvose izvo zvataurwa zveupombwe izvi. Inini handisapoti babawo, inini Makombe takagara panapa, ndo chinonzi chitema chiri evil. Wana hawana kumbowana pleasure nababa, wana hawana kuendeswa kuchikoro nababa, wari mupleasure. Mai ava zvataurwa napastor ndinoda kutenderana nazvo, ndiwo wane kodzero yekuti chiuya kana kuti kwete. Dai ndiri ni ndai wataura kuti ngawaende kuvabereki wavo kana vachiri kumusha ikokoko wandorwarirako, warege kurwarira pane mudzimai wenewana, because uri kupa chituko chakazara. Wana vanoti ndo chii chemuri kuita ichocho. Wana they will be disturbed mentally. One, no love. Mwakuya kuzochekerwa muchirwara, maakukosora muripo muchiita zvemunoita. Inini ndaifunga kuti mai avo wane kodzero yekupa decision inokodzerana nani nawo, ndo mafungira angu. Okay, Nyati, your opening. Yobva yatsva manje. Ndoda kutongoti ngaitsesho ari kudzokera kumba kwani, kwaari kuti ari kudzokera haya iyo taxi achiti ari kuenda kumba uko, anga ari kuti ari kuenda kumba kwani kwake. No, hakusizi kumba kwake. It's been more than 12 years, 15 years. Asuna basi. No. But the pampa pack. No. Okay, so prodigal son mfundisi. Aiwa, iwo Bob wabaka mashoko. Ndatora mashoko. Nyaya dzedu. Alright mfundisi. Yeah, because ndendida kuti pesanei na Humba ndo pesana na Nyati. Eyo, because wari kuti pa idea kunge iweweka gara uri ikoko, rwarira ikoko, nemaka yekuti wakakanganisa fira ikoko usauye kunoko. But tikatora nyaya ya prodigal son, mfana akabva akapfuma akanota aine zvese, Bible rinoti akaparadza pfuma yake in wild living nemadzimai nezvimwe zvakada neshamwari dzake. But mfana uyo ari mu darkness, mudima, akazosvika papoint yekuti Bible rinotiro when his senses came back to himself, akati I've sinned against God and I've sinned against my father, therefore ndakuenda. And chakaita a wake up call ndechekuti economy yeikoko yakawira pasi. Dai economy yekukoko isina kuwira pasi, I don't know, mof. I think this story could not be in the Bible. Or yanyorwa zviri differently. Amene uchaizomudzosha chinyi. But sometimes Mwari mukutiponesa anokwanisa kutendera dambudziko mumafaro edu kuti riuye rotivhura maziso to realize kuti no, I need to go back. I want to realize I cannot, maybe I'm putting words mune story. Yeah. But I want to think kuti murume agara arwara and ari kunzi zvigeze zviita anangwa ari kurafurwa ari kudii akavhurika pfungwa akanoti mudzimai wangu hongu ndakamutiza ngagare ikoko, but haana kumbondidini kundibata sezvizvi nditoro ndiendesewo kumba kwangu. No. Uyu mudzimai akati dzokera enda kumba kwako, ndoka ndopatiri dzokera mukadzi wako kwanga ari nekuda kwetopic yedu akatonzi dzokera kumba kwani akatodzokera. You know what, I agree hangu kuti vari kutaura samufundisi, but munhu kana decide kutora an action, be accountable and responsible for that action. Correct. Uyu kurwara zvakutaura ningiri nyamuziva kuti hanzi hanga kunzi geza aita kuti those matuso a decision yaakaita. Why does he want it soft? Kubva kwaakaita achisiya mwana ari pazamu, kwakudzoka 20 years later akuti takazonitojozo ndo baba wako and he wants it soft. No, ngadzokere kwangari. Ndakupinda panapa guys. Nyamuziwa wataura muBhayibheri yemwana muparadzi. Uyu akatobvumirana nababaka kuti ndipewo twangu, wakabvumirana ndakuenda. But kuparadza pamusoro Nyamuziwa ndiri kuti wakabvumirana
chaakaparadza ndezvake zvaakanga apiwa. Now kana takutarisa nyaya iyi handiti kai uyo haana kumbooneka mudzimai kuti akatotiza pamba. Let's not compare mazhanje nema-apples. Akatotiza pamba ndokundogara kusiya mwana here ari pazamu kwakuzouya kusekondary school oti ndakudzokera kumba kupi. Mai ava watoita muvhonikawo ende bhaibheri rinobvumira mai ava kuti wakatomuramba kudhara nema-actions avo. Wakatoramba murume nema-actions avo. Now wakuya nedambudziko kuti ndikugeze netsvina yawakabva nayo kozvofamba sei. Okay, mfundisi, sometimes hanzi you don't understand my situation until you sit where I sit. Kuti ambobudawo wozoziwa. When you hear someone's story, it's easier to just look at it and we hit. Yes. Yeah. This man ndikuona murume aenda aita zvipande. He's already bruised. Yeah, he's down. Saka ende zvataura namufundisi manje kuti afunga mupfungwa akati no. haana kufunga akadzingwa. Haana kufunga uyo akadzingwa iwe rega ndiende kumba. Gospel uyo akadzingwa manje whichever way. Yeah, that's right. Whichever way. Yeah. But uyu murume uyo adzoka kumba. Haana kufunga. You are right. Rega ndiye pana msiyangu. Nguwa yakwandira. Kuda pamwe ipapo sata mhanya inu. Totora pfungwa dzekuti izvo paakadzoka akadzoka kumba kwani. Kwake. Mushoyo wanga uri wani. Wake. Anga achine right here pamusha. In terms of ownership. Akadzoka sani. Anga chine right. Haana kutengesa. Ya kana anga achine right ari kudzoka pamusha pani. Pake. Asi pamusha pane vanhu pane mudzimai. Aripo mudzimai wake waanga aita sei waanga asiya. Saka sikutora kwaitwa naNyamuziwa. Yes, now come back to his senses. Ndakaita sendakanganisa. Now ndoda zvakakuti mutore nyaya iyi kuti titore tienda kuna kubhuku raHosea. Hosea akanga ari mumwe murume akaitawo sekuti ndiye akasiyiwa pamba semudzimaiwe. Yes. Saka varume vanogona kusiyiwawo pamba. So Hosea paakasiyiwa pamba Hosea akatoenda kundotsvaga chifeve kutoenda pamarket vanhu vachitoshedzera mudzimai wake ari pai $2 for 2. kusvika ati no I bid kusvika abhidha wakutora mudzimai wake chifeve kumuisa mumba. Now kana muda kuti munzwise nyaya iyi mukaenda kuna Luke chapter 15 yataurwa napastor Ngware mwanakomana murasiki. Zvinonzi izvo chakadzosa mwanakomana murasiki kumusha handi nhamu. Chakadzosa mwanakomana murasiki rudo rwokumusha kwababa wake, rudo rwababa wake. But anga akudya kama zvenguruwe kawo. Ndizvozvo. Ndio nhamu kandiwo nhamu. Musasiye nhamu ipapo pastor. Mirayatsaona kuti izvo. Nhamu dzinodzinga vanhu. Right. Munoziya nhamu dzinoita sei? Dzinobvisa vanhu pamusha pavo. Dzinobvisa vanhu paupfumi. Nhamu kana ichinge yasvika inokudzinga inokutandira kumwe kusiriku. Asi chinodzosa chinogarisa munhu rudo. Hanzi paakagara so akuda kudya mukaverenga bhaibheri nobva ratizvo paanga akuda kudya nobva atanga kufunga kuti izvo tenzi uyu anoti izvo unodya kudya kwenguruve. Baba wangu wane varanda vakawanda. Asi varanda vacho vanodya patafura imwe chete nababa wangu. So zviri nani ndiende kuna baba wangu vane rudo nevaranda. Vane chinyi? Rudo. Ndo keyword. Bandura mosapota nyati. Rega vapedza. Vane rudo nevaranda. So kana vaine rudo nevaranda beta ndzokere kupi kuna baba wangu. Kana ndichinge ndasvika ndosvika wati izvo chirega mutora semwana wani wenyu nekuti zvandakaita zvakakomba. Pana apology. Asi chintora semumwe wevaranda nekuti ndikaita mumwe wevaranda wababa wangu ndingori murudo imomo. Ndingori mukati merudo. Saka chimwe chichada kuti ndingotaura ndichaura kwatiri visu vadare nekuvateereri kusanganisa nemudzimai iyeyu ndiye kuti izvo kazhinji kacho kana murume kana kuti partner akaita nhubu akaenda tamba tatokata rudo hatisina naye. Nyaya yemwanakomana murasiki zvinonzi izvo baba vaigara zuva rega rega. Mukaverenga Christ Object Lesson inoti izvo vaitosimuka zuva rega rega votarisa kwakaenda nemwana wavo
vakasara vaine munamato mukati muupenyu hwanu kuti mwana wangu achadzoka chete saka tiri kutizvo nawo paita kudzoka zvinongodikanwa pano zvokutizvo vangotizvo murume wangu wakandikanganisira murume wotizva shuwa ndakukanganisa ndosaka ndatozoya ikoko musiyamwa kurumidza kumberi yes asi musiyamwa waichaya no tinotenda musiyamwa yes ndaona nyamuziwa ini ndinoda kumbotendera naumba nanyati I'm not disputing zviri kutaurwa ningirigini namhofu namusiyamwa kuti rudo runodzosa munhu kumba ziwaika kuti rudo irworworwo haruna kugona kumuchengeta ari kumba kwacho ndokumborwusiya rudo ndokuenda uko achitsvaga rumwe rudo atsvaga uko kauko ndokwaakazoitwa mahwani akaita kuti appreciate rudo rwaakadini rwaakasiya saka point yekuti chakamudzosa kumba rudo kuna zvakadaro murume akarohwa murume kauyu akanyatso I think let me say this is even biblical mukaenda kuna is it Proverbs the Proverbs 7 I'm sure Proverbs 6 or 7 inoti imi musaende kumba kwemukadzi uyu nekuti handi wazhinji wakadzoka ikoko are you getting the point sometimes munhuka kuti uappreciate mukadzi wakoka aiwa rega Mwari ambokushanda uri ikoko umborohwa umbotswanywa umboita sei uri ikokoka you must learn to appreciate kwauri kubva saka a blessing can sometimes be appreciated kana isisipo my point of departure is similar you said kuti hanzi haunzwisisi about a situation unless you sit in it mavha maiendesa kwatiri susu kuna baba ini ndoda kuendesa kuna mai avo he is not understanding mai avo murume yes ngaazwisise ngaaende pakagarawo mai avo kuti one handizoti hangu akatiza amune zvakanaka here but I want to think kuti it become toxic kuti atsvage matiziro ndokusiya mukadzi potentially anga asina kana basa kana asina asina kana chainacho wozoda kuti makore saya arwadziwa aita maronda aita mavanga apora ati upenyu hwakuchitanga auda kudzorora futi no we can't allow that zvakuitika pamaindi zvekutizvo akudzoka kune munhu apora mavanga ake uyo aya anga asiya mavanga aenda akakwana akudzoka ane mavanga so murume ndiye akudzoka anechi aine mavanga kuti akonzere mamwe mavanga pane munhu ari apora but muri kuirasa somewhere or I think we are being too simplistic about this kuti muasume kuti amene humba pamwe mugondisapota pane zvandikutaura kuti tiasume kuti mai wakasiyiwawa waine kamwana kane 3 years kamwe mati kaine 1 year kamwe kari pazamu mondiudza kuti mai avo wenge wapora hakuna zvakadaro wenge wasati wapora mai avo aiwa hakuna of course kunogona kuva exception to the rule but I want to tell you for as long as your husband or your wife is out with some other, it takes time to heal. As long as uchitona akagara pazama akakura kudai uya ari kuya ari physically ill kune munhu ari emotionally wounded kwasanganwa rwere waira padoa ndibobvunza hangu panapo Proverbs inonyatsotaura kuti musaende kunze uku kudzimba idzo unzi kunodii zviya unofirako pane word rakanyorwa werengai rinoti hanzi ane miromo inotapira inozipa unzi miri muromo yake inoudza uchi inoerera uchi asi kana wazobatwa nacho manje ndo zvakaita murume uyu inini handisapoti murume uyu wateerere kana kuine varume wakateerera this program uri kurarama sekararamiro kakaita murume uyu unotongobva waakutorwara
kana kufira ikoko. Takambotaura futi yekufira ikoko, you know what I mean. Hazvina chikomborero kuti uri murume akakwana unoenda uchinzouya wakurwara, uda kuchengetwa nani nemukadzi wakasiya, uda kuti wana wakutarisa chichochi boza havakuziva nawo. Muri panzwera wana hawazivi baba. Imoda kuti murume waende upi? Ngaende kwabereki wake, kwabereki wake kwaakazvarwa, ngaende ikoko. Kwane mushaka adzoka pamushaka. Uyu musha hachisiri wake. Haisi ataenda kwekuti anofanirwa kundorwarira kupika adzokere kupika. Isu tiri kuti zvaakaita zviri wrong. We don't subscribe anything. You know what I mean? Thank you. Ndikona kunge dare tiri kuwirirana kuti murume uyu hapana ari musupport. Yes. What happened indeed was wrong. Yeah, correct. Pari kuenda kunoti maybe siyanei, ndo pfungwa dziri kuenda musiyango. Musiyane mwa vari kuti no chiuya tichienda panyaya yekuti zvakatokanganisika. Munhu uyu adzoka. Atodzoka. Ngatichimbotangirai pakudzoka apa nyamuzivo. Murume uyu padari kuteererawo. Yes. Izvezvi. Kuti guys ndadzoka. Yes. I have learnt my lesson. Yes. I love my wife, ndadzidza. Yes. Mazuva aya ndanga ari mazuvawo ekutongorasikawo. Yeah. But ndoda kudzoka. Yeah, munoziva ichi iyoyo inogona kubva yava potentially inogona kugumisa dare rinei. Okay. Iyo yekuti todini. Because muchaona the salvation motive iri kushanda pana prodigal son ino apply futi pane papa. Okay. Because ruponeso kana chiti redeemed, how I like to proclaim it. You can Jesus, a wonderful savior is Jesus my Lord. Tiri kutaura tese as human beings, all of us tiri process yekudzoka kumba. Takatiza Mwari, takudzokera kuna Mwari. Murume uyu akatiza imba, ari kudzoka kumba. Prodigal son akatiza, ari kudzoka kumba. Tese tiri process yekudzokera kwatakabva. There is nothing wrong kuti babawa wadzokere kumba kwavo, but then toda kudhila nekuti mayawo wozvidhila nazvo sei, vanozvigamuchira sei. How can that be practical now in a setting? Okay. Is it obvious kuti sure warecognize kuti wakatadza, tinogona kukuregerera but tokuratidza futi road kuti aiwadzokera henyu kwamairwarira. Ende mayo sezvambotorwa namhofu, ndiwo mhofu yakaundiumba. Vane ruramiro yekuti murume wanguka, thank God ndakuona uri mupenyu usati wafa. But let me tell you one thing, dzokera kwawakaone chirwere chako. And there's nothing wrong with that. And I support what there's nothing wrong with that. I support that. Do you know? Yes. Do you know wakomana katitaure tibatsirane ne? And I think mambotaura pastor muchiti mimi, it's not for this woman only. Yes. But kuno vazhinji wari situations is on. Tikasataura chokwadi panapa tiripembedza chitema. Exactly. That's where we want to move. Okay. Tirega kungomhanya kuti ngatiregerere ngati kune wakawanda wari musituation yababa wamwacho. So ini ndiri kuti maiyo mune ruramiro yekutaura murume kuti ndakuona uri mupenyu ndikutsinzira matsoko ako asi chidzokera ikoko handina daka nemi makatisiya, that's okay. Imimi naMwari ndii muchadini muchaziwana. Inini muupenyu hwangu kwete handichagona kutakura dambudziko rako iri. Dai wakaitira uri panapa ndikadai ndichidini ndichiritakura. Iye zvinezvi handigoni kuritakura. Mutaurire izvozvo kana muri mese. I don't know kuti ari kupi. Mutaurire kuti yes inini handina daka newe ndaita handizvanzi I moved on. Now maybe explain the word move on. What does that mean? Haana kutsanangura kuti moving on but moving on ari kuti vati zuro ndatofukidza zvazvo. Nothing to do with yesterday. Yes. Zvinoreva kuti hauchisiri party yemuri iyi. That's what he said. No, ndakutotsvaga mumwe murume wangu munyowani. Maybe atoonai kudhara ndo saka ati I moved on. Yeah, so dare muri kutonga nedemo. Yeah. Nedemo. But tikudhira nedemo karakatema iro. Okay. Demo rakatemaka. Muri kurova you reap what you sow. That's right. Ingazanzi on your
carry on. Yeah. Yeah. Carry your burdens, man. Kana wakakanyika. I think ndo pane ndangotangira. Yeah. Maybe you want to ask your question. No, you can get in. Dauzoya pana mofu. Imimi motongotangira pa pfungwa dzataurwa namufundisi it seems everyone really is agreeing. Okay, there are two sides to the story, I think. The first side, I think, ndo yatsanangurwa nevafundisi vaira zvakakwana. The salvation motive as it was explained. But I think they also agree that forgiveness is divine. It's godly to forgive. It's God working in me, the miracle of forgiveness. Saka, I wanted to come from that mountain and just say kuti whilst really dareva Rome, and maybe in this case in Tinababa wa Dzoka, and we are burdened to try to understand what is happening, and also using the Bible to explain what it ngaita say. There's also the flip side. Kuti unengorite zvara ari mwana wako ari kuti mukwasha yenyu weya kuti za Dzoka rimwe daro futi. Another the other aspect in that. Okay. So nanda kuti nditore from perspective yekuti yeah, I know that from a Christian perspective it's we normally would say the way we've said it. Kuti kana mudzimai agamchira, and the fact yekuti ari kutaura kuti ndo shura ndakasangana naro nezuro would somehow imply kuti akamugamchira akampinza mumba, then she wrote this to say kuti what do I do. The fact yekuti agamchira kuti munhu ambopinda mumba, in a way it says kuti maybe pamwe she is thinking and reflecting kuti ndoita sei ndibaba vevana vangu, maybe not necessarily kuti ni murume wangu pese, but ndibaba vevana vangu. I just want to say kunana baba vari kunze, kana munhu akanga aita tunhu twake ihomba rume. That's all I want to say, kuti ihomba rume. Aita kana teya tumariva twako kunze okuka, if I was kuti kana radhinguka mira pariva rako, ndo panenda ngotibuda, because otherwise we don't want to condone behavior and thinking yekuti I can go and do whatever I want to. Then I can come. And our wives are Christians, kana vada kuenda kudenga vanofana kuti gamuchira in whatever state. Pane two words I think, if you can allow me, because sometimes when we say forgive, it's not quite definitive. Sometimes watereri varikwanisa kuita miss idea kuti kanchiti kuregerera tiri kutaura kuti kuregerera zvinoreva kuti wamurume wangu futi chigara mumba muno mere, ndo zvinoreva here kunzi kuregerera. Okay. Pane two things. Kune inonzi forgiveness, koita inonziyo reconciliation. Okay. Are you getting the point? Saka tinogona kukuregerera in as much as watadzi wese wachatswa wari mugehena, do you know kuti they are forgiven? Pamuchinjikwa Jesu akaregerera vanhu vese tichiri vatadzi, takadiwa tikaregererwa. But reconciliation means we now need to stay together again. Saka we can forgive you, but we may not reconcile. Correct. My differences hedu are so apart, they are irreconcilable. Ndosaka ndiri kuti inini hachizi chitema for mai yao kuti inzwaka inini I have moved on with my life. Mwana mumwe uyu atoo kuuniversity, mumwe atororwa, you were not here. And because you are not here, inzwa sweetheart, because inini ndiri mwana wa Mwari, I'm a Christian, I forgive you for all the pain you caused us, but there is a door, you can go out. We have lived these many years without you, we may as well as continue. Enondorwarira kumba kwa mai wako na baba wako, kana zvisirizo iwe unogona kupinda muspare room iyo woti isusu are running our own life. But hatisi kuti ndiyo yega solution or response. We are not prescribing. We don't want to be prescriptive. Kune vamwe anamai vanoti, I'm very sorry for you, I have forgiven you, I've been praying for you. It's unfortunate wauya uri kurwara, but James, you are still my husband,
we can continue with life. They can actually reconcile. So you can choose to reconcile or you may choose not to reconcile, depending on what you want as a person. And the conviction, whichever way you choose is good enough for you. Okay, yes, Msiam. All right, okay, fine. Yeah, haisi nyaya rinyore inyaya yakaoma ende because kana makusvika pakutora madecisions you also want to consider kuti madecisions anoaffecta ani isu chete here tega tiri vaviri kana kuti ndega kana kuti mhuri yese or even community and besides that whatever decision that we come up with ndisandasvika pafinal point yekuti ndakuita decision I must always ask myself, how far do I glorify God in my decisions that I'm making? Not glorifying self. Because kazhinji kacho, to glorify self anobva amira, prowling and bowling and achita zvese, because it's the self. But kazhinji kacho tikatizvo, in my decision making, let me glorify God. God to help us what to do. Tataura pamusoro pana Matthew chapter 19 inonzi exceptional clause. Exceptional clause in the sense yekutizvo is just a clause yega yakangoiswa ipapo iri kunza matheological debates kuti zvano ndo reason inoalawiwa inoita kuti izvo munhu asungunuke ingaalawiwa kuti munhu asungunuke kuti arambe munhu akonzere divorce. Otherwise divorce is very difficult in the Bible. It is, yeah. But God does not tolerate divorce in any sense. And that's why kana makuenda even in the Pauline epistles you find kuti Paul anotatarika naye achiedza kuti anobva atotaura pamwe kuti izvo even chitema choupombwe you can forgive because divorce haisi nyore. Even God anotadza kudivorsa vanhu vake Israel. And that's why pana patapa two scenarios kuti pane scenario yemudzimai zvokuti ngatirege kuti asanyaya chitizvo inyaya iri kuomesera yatiri kuomesera vanhukadzi inyaya yakwese kwese. Kuna mwana baba vari kusiyiwa mukati medzimba, kwoitawo mwana mai ari kusiyiwa mukati medzimba. So tiri kuti kuvanhu vese as we make this decision pray about it and seek to glorify God than to glorify self. Then you make a wise decision. But I'm just so adzoka pamba I think ndofunga nyaya iripo yatinozisa ndeyekuti zvo adzoka kumba then what? Indinongoti izvo adzoka pamba pake. So advice yandingapi wasati asvika pamari you can. No, you can because there is famba. Yeah, advice yandingapa panapa ndeyekuti iyo based on the exceptional clause ndeyekuti mudzimai can actually decide kuti alright murume wangu wadzoka hako, vana ndivava vana vako, asi newe kuti rambe tiri murume nemukadzi zvaita se zvapera. Why? Because you were involved in adultery. Correct. So reason they adultery because you were involved in adultery. So kana why involved in adultery ina achari kuti svike pauri ndizvimise ndokunge iye asina kukomitawo adultery. Kana mudzimai anyora uyu akasarawo pa 20 years dzacho idzodzo ukararawo nomumwe munhu wakatokomitawo adultery. Saka maadulterers osangana. But I don't know sekuru. Ndaita ka challenge. Motivatira humba. Indingoti ishede haisi yekuti ishede iri pakuti izvo adzoka kumba so anotenderwa on the basis yekuti wangwa nemwe mudzimai. Yeah. But ndinongotiwo kana mudzimai akasarawo kumba aine chimwe chikombawo pane challenge way iripo ipapo zvokuti even when she makes that decision ngaachiona decision yacho achiita achishandisa nekuti izvo asi ndakazviitawo. Maybe for the sake of my viewers, wanogona kufila kuti uyo akapomba saka reconciliation useless. I don't think kuti mofu ndozva muri kutaura. Kuti kana vakapomba vese kana uyo achiziva ndakasara ndikapombawo uyu ndandamurambira kuti agara nemwe mukadzi uku so kwakutokonzera kuti ano
kana neniwo Dzakatadza. ndiri kuona chi saka the original marriage karubanzu if anything can restore the original marriage, that is the best case scenario. Whichever way kuti akakanganisa tikadini, but later, and it's consistent with salvation, we should be able to go back to the original plan that God had designed for your marriage. Yes. And I wanted to say kuti musoro yenyaya yangu kuti dzokera mukadzi wako. Maybe it's coming from the advice that this guy was receiving. Ndapinda pasituation yandiri kwandiri uko kwakusi kushandika hakusi kugarika ndofa here varume girlfriend yakudzokera bhururo kuti shamwari munhu angatokupa rudo rwaungagona kugamuchirika narwo kudzokera mukadzi wako. So I think kuti maybe it's a thought iri kutongoya kuti vhesi ataverenga riri kuda kusuggesta kuti the first covenant, the power of the first covenant, the first cut is the deepest. Exactly. ndo iri kushandisiwa as a basis of thought process by this guy to then say kuti kwandiri kunoko akuchagarika kunoko zviri nani hangu ndidzokere kumukadzi wangu. Yes, ndakapinda nepasingapindike napo, I went through thickets and so on, ndinondokumbira kune mukadzi wangu zvaachataura ndo zvandichangoita asi ndichadzokera mukadzi wangu. I think ndo pfungwa iri kuda kubuda ipapo yekuti there's a viewer out there who may be in a similar mess, a similar difficulty. Pamwe haasi kurwara yet kana kuti ari musituation yekuti ari kufunga kuti ndingagona here kugamuchirika. We want to just say kuti if you may be in that situation, pastor ngwari sekutaura kwaaita kuti the first marriage kana paine reason yekuti inogona kuita reconciled and be restored, be brave enough to go back. Tingataurei zvakati simbei mozondipombodzerawo mawanga ndingakonzere kune vateereri nevatariri maybe nesu panapa ekuti izvo I want to think kuti isu sevanhurume tinogona kunge tiine tumari twedu. Murimemba takambotaura program yekuti idya mari nei nemukadzi wako chaiye. Ngwari anogona kunge ari kurova iyo nhamu nemudzimai, tombotamba nhamu tozopatika wena taita breakthrough taane mashere naakudini akuoneka. One of the problems iri kuitika muAfrican community, kuvarungu handizivi, but muAfrican community ndeyekuti kungoita kamari girlfriend, kungoita kamari chete girlfriend ndio inozotengerwa mota, ndio inozotengerwa imba nerweseri nezvekuita sei, but wakuru wakatiyo fare tindike mari pastori iyi. Wakomana, mari inopera, idowa mafaro anopera, utano unopera. appetite Murikuona murume uyu kudzoka kumba may not actually be kuti ari kudzoka kumba, but anogona kunge asiri kudzoka kumudzimai wake, akungotsvaga care murume uyu ndo yaari kutsvaga. Okay, saka ndinoda kuti ininika magirlfriend ari kunze ayaya haasi kuda mwoyo wako, haasi kuda iwewe, havana rudo. Wari kuda mari yako, wari kuda mota yako, wari kuda zvauinazvo iwewe. Kana zvinhu zvapera izvozvo like the prodigal son, unosiyiwa, unosara uri wega iwe. And regai ndikutaura panapa, ngatiregei kutyira vanhu ka, because this matter has destroyed vana, it has destroyed women and what have you. Zvine chituko izvi samaita wateereri, handidi kumbokunyepera, mungati pasangwari is too hard and harsh and whatever, but ngataura nechokwadi. Upfambi hunotukwa naMwari. Unovharisa kambani yako chaiyo inovharwa, unovharisa utano hwako, Mwari anofuridza kuti puu. Hanzi namuparidzi anoti nemhaka yekuti hasha dzaMwari dzinononoka kushanda pawanhu, vanhu vanotekeshera muzviwi nekuti they are not seeing my consequences. But I want to tell you, sooner or later
muromo waMwari hauwire pasi upfambi hunotukwa hunotukisa upenyu hwemunhu. Nyamziwa. Nyamziwa. Vari kufungaira Nyamziwa. Nyamziwa. Turbo charger chai. Wataura takundopedza. This will be your last term. Sure. Yeah. Ndinoda kutaura kune vateereri. Yeah. Ndichiti munyaya yetiri kutaura panapa yatekeshera pasi rose tenderera. Exactly. Tiri kutaura nezvemurume uyu asi iwo wakateerera unotori nedzako dzakada kufanana nedzinedzi. Yes. Zvipande. Babawa wakaenda kundodya mari. Yeah. Ndosaka wakaenda for all those years wakanga waine mari. Yes. But wakatadza kuchengeta mhuri yavo. Can you imagine? Muri kuzinza kanaka. Now that he is west. Yeah. Akuda kudzoka kuzochengetwa. Yeah. Masawa. Ndinobvunzawo kuti ukadya howe kwasara masawa. Ndiani anoda masawa? Ndiri kutaura kune imi vateereri wechirume kana wechikadzi. Wane pfungwa dzakadaro. Yes. Yeah, it's both ways. Ngatibatsiranei wana waMwari. Zvataurwa naPastor Ngwarizi. Mwari unotuka. Aunotuka. Zvanzi muromo wechifewe kwakaenda babawo. Unodonha uchi. Yes. As mushure. But unostinga at the end of it all. Exactly. So babawo wakastingwa manje. Wakarumwa. Wakudzoka manje kuti wachiona pekuchengetedza, waona pekufira. Yeah. Ina handisupport zvakadaro. Thank you. Yes. For this, your last words. My last words ndeyekuti yo. Happy are those who forgive. Kuregerwa anoregerwa asi wanenge wakase wachirarama umwe achirarama kwake reconcile mukushandisa forgiveness because munhu wese kunyange akatadza sei ngaaregerere. Aiwa, but we may not live with you. Musiye Mwari uda kuti vanhu varegere. Ndabvunzwa kaini. So nditutra kuti izvo. Muda kuti aregerere vakakomborerwa vanoita se vanoregerera. Pane zvipi? And I'm talking about forgiveness and reconciliation. If possible, it's outside us. Hey. Yeah. It's outside us. It does not come from us. Actually, love does not come from us. It's a gift. It's a gift from God. Even forgiveness is a gift from God. But Christianity, it hinges on forgiveness and reconciliation. This is the only reason that is stayed Christ right now in heaven, not coming. It's because he's in the process of what? Trying to reconcile, to forgive us. Kopasa zvikanzi theological toda kubatsirana because he's our theologian. Toda kubatsira theology for the sake of others. Vanotivo theologically, pastor, your forgiveness is unconditional, but reconciliation is conditional. How do you explain that? Ubusati wapindura ndauti wabva muchatondera story ya Moses nana Dathan nana Korah. Ndoda kuti mundibatsire ipo papa. Yes. Moses anoti kuna Dathan na Korah nemhuri dzavo. Varume mandinetsa imi mukafa rufuru rwandinoziva hamuna kundituma Mwari. Mwari haana kumbotaura anything ipa akangovhura pasi. So Wakamedzwa. Vavhura vavhara. Saka baba wangu avhurirwa vhara. Because Bruce fear andina samaita. Fear andina. Yeah. Vakuda kupindura zvamapisa. One of what batsira papo musiyamwe sorry musiyamwe. Mazape ndotsanangura. Andinosense example iyoyo. Yeah. Nekuti judgment yaMwari. Yeah. Koi ndiye Mwari kai. But chandikutura nchekuti icho kuregerera munhu nekuti reconcile azvibvi matiri. You need to pray for it. No, that's what I understand. And that's why ndapa example yani. Ndapa example foot ya Hosea. Yeah, azvibvi kwari. Kuti mudzimai wako atiswa pa auction. Iwoenda kunomubhidha. Yeah. But I tell you what, topic in all right, regarding what people say. Murutaura kuti ya Hosea it was literal or it is something else. It was literal. It's literal. Yeah. Chenda kupamberi. Okay. Izvo zvisi vanhu ari kuona ari kutotaura manje ina handisi Hosea ini. Yes. Yeah. But munozva ndoda kuti pastor mutibati. I mean, but however, and this we close out ma recommendations apiwa yesi. Yeah. Yes. Vana baba, vana mai,
ngatsike kufadzwa neupenyu huri kunze Exactly. tisiya mudzimai wani Which is kana true. murume wani wedu. Which is true. Yes. But forgiveness but kana zvinge zvaitika and nekuti reconciliation. handi vese vanoita kuzvifera. regai ndiuye ipapo toda kuti pastor watibetsere because Yeah. he's our senior pastor. Yeah. Pekuti izvo tinogona kusiya thought yekufunga kuti kana watizwa nemurume kana akudzoka eyo forgiveness means chingogamuchira sezvazviri. You get it. Ndopandine crisis yeforgiveness nereconciliation. Patiri kuti we need to separate. We can separate the two and we can combine them. Tukuti when we say forgiveness is unconditional, people do not even need to say I am sorry to be forgiven. We'll forgive you. But a reconciliation, It's another thing. upenyu hwedu must be livable tiri tese. We have to renegotiate our relationship. In other words, wanditiza waenda nditi I have forgiven you. Pamberi pamwari ndaita ndakakuregerera wandirwadza ndakakurega. But kuti tichigarisana Mike na Elizabeth again, we have to renegotiate whether that is possible. If it is not, it is within my jurisdiction to say, look, I have forgiven you, but I'm not able to live with this. Or in our renegotiating the relationship, we can discover, no, we can, let's give it a new start. Okay. So we are not blunt. I think apo kai basa vanongoshandisa mazwi akawanda ekungo vanongoshandisa mazwi akati wandei. Okay. But what are we saying specifically? Pana basa vatinongotora zvekuti zvokai kana tiri kuti forgiveness is unconditional. Is unconditional. Yes. Toti isu reconciliation it's conditional. Yes. Indinongoreva kuti izvo zvese izvozvo even kuti utombova nesimba rekuti izvo uforgive munhu akadaro I have known vanhu vanoti izvo apa I can't forgive you ende isa hatina maright ekuti izvo therefore kana ati I can't forgive you ari right rekaunti ari wrong. But ndinongoti izvo even simba rekuforgivero it does not come from us because by nature kana nchinge ndatadzirwa. So reconciliation ndokuti ukama wedu ngaudzokere pai pakati zvatakatana. Is it a must? Now ndosaka ndatini pekutanga pai tati isu tiri kupa pane two options. Right. Number 1 kuna Matthew chapter 19 atadzirwa ane right yekuti haano zvekuti tichadzokera pamwe chete tichadzokerana pamwe chete semukadzi nemurume. That's a reconciliation. We can reconcile. Ashabudi. Now avada vandisimbise iyoyo indiri kuti ndiri kuti ngosimbisa iyoyo muda kutodzese because it's a balance. We need to balance it. So kana achida hake kuti amva atizvo zvokudai ndichadzokerana newe kwete because aripowa simba negwinyiso nechi naMatthew chapter 19. Yekuti and it's a right exceptional clause right yake. Anenge atiwo no ini ndoda kundidzokera nemudzimai wangu ndamuforgiva want to reconcile zvapera. So ndowati izvo tisiye ese ari tuwaya ari correct. So tiri kupa mudzimai iyeyo kuti izvo patu apa sarudza ndafarira kuti pray dzese dzinoita se dzinogamuchirwa naMwari. We are clear in agreement. Your last move mati ndimu mati namatira. I think it's difficult to speak after vanhu vakuru. But unogona ngoti ndati namatei zvechidomokology hedu tinongoti you may have a friend ari musituation yakadaro batsira shamwari yako isati anyanya kunyura mumadhaka ngaadzokere mukadzi wake. Kune vakanyura mumadhaka seek counsel and seek methods of going back. You are creating more hurt by staying where you are. And like the pastor says, forgiveness is divine. Let us pray kuti Mwari atibatsire kuti tikwanise kuva divine. Amen. Then kune varinga vachida kutodzokera kumba vachiri health vasati vakurwara can you assist? Mfundisi counseling. Can you assist? Mwana muparadzika iye manje anditika because maybe someone to go back they don't know how. How do I go back home? Ngadzokera repentance vanoreurura. Inzwai
then totongobva tavhara nyatibva manamata inoda iri yoga inoda time yayo. yeah That's a very good question. Yeah. But I'm sure kunyange ichiita iri yega Yeah. inoda kuti timbotipindure mbichana. okay Zvamuri kuona ndakadai so I will not speak for Pastor Mvoti, yeah but I'm speaking for myself. yeah There are a lot of men and women who come confidentially with a lot of trust in my ministry. Kuti pastor, ndiri kukanya mhuri yangu, ndoda kudzokera Kumba, tibetserei, ndoita sei, ndotangira papi. So in other words, hatipei nengo dzedu church. You get the point. A safe, a city of refuge. So that hufundisi husakondeme yeah nekutuka. yeah But let people take confidence yekuti ndikanaona Pastor Ngwaru ndikashare ningi yangu kuda vanogona kutibetsera. Let's open doors kuvatadzi neso tiri vatadzi Amen. to reach us and then be remedial. Kazhinji kacho we are too condemning. Kana munhu atotadza kakutomukondema kuchatobatsiri akuda kutorapwa. Yeah. Saka ngative neministry inorapa one True. than ministry inotuka one. True. Tinoda kutenda tinotenda vateereri nekuteerera nekutevera kwamaita. We believe that pane zvamadzidza, pane zvatichagadzirisa. The issues dzirimo mukati menyika dzimwe dzamukusangana nadzo. Pataurwa nyaya yeforgiveness, pataurwa nyaya yereconciliation, pataurwa nyaya yekuti wakomana kana mabuilda zvinhu haikona kunakirwa nenyika. Nyika inokusveta, inozvipedza. Kana wapera inokusvipa. So these are lessons that we learn as we go. Nyati tivarene mnamata. Baba wamakanaka wamusoro kudenga. Again we come before you. Tine hama ya Dzoka Kumba hazvina kumira zvakanaka. Makaregerera kare. Pfungwa iyo yekuti ndakakanganisa ndinofana kudzokera pandakatangira. Mutendai nekuti makaidyara maari. Musunungure mubatsirei even pakurwara. Kune mumwe asati akurwara, kune mumwe ari kutanga kupinda mune tsika iyi. Kukumbirawo kwedu kuti panguva ino, may you visit such a person. Mumubatsire, mumudzore kubva kune tsika dzakaipa dzekusiya mhuri nekusiya vana vari vadiki. Tipei tigone kudzokera kwamuri. Motipa mwoyo waJesu unoregerera, mwoyo waJesu wakasununguka. Komborera madzimai muwabvisawo kurwadziwa pane masituations akadai. Chitirwirai pane zvose zvakonzerwa nemuvengi nekuti munamato wedu muna Jesu. Amen. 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 Thank you so much. God bless. Nafamba kure kumbusha tenzi ndodzoka ndakaita zvakaipa tenzi ndodzoka kumbusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndarasa makore mamwe tenzi ndodzoka ndopinduka nemasodzi tenzi ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndodzoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndodzoka kuti Jesu wandifira tenzi ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndodzoka mundisambidze ndichene tenzi ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka
ndotoka kumusha zekusafamba tambano taimawoko tenzi ndotoka kumusha zekusafamba tambano taimawoko tenzi ndotoka